Kori kuseka iko? Kwakusangana neni uchibatwa nesesanzi. Mama tichinakidza zvedini ndoga. Ko zviiko zvawakatipfekera kumaziso izvi? Kane mashedzi navanhu. Mashedzi? Ende vanokanga gomba gomba ramisulilo tichitsvaga zvigaba zvegomba ramisulilo kwanorasha marara avo. Ndazvinunga izvi. Vashedzi nevanhu. Asi mashedzi senzeni. Kanopfeka kuchipisa mhani nguva ino. Ah, senzeni uchitanga wabvunza kana wanonga wadi kumhanya kuna misimililo wanobvunza kuti ko ichi chii? Ah, Izvo ndezvero zvimaglazi zvinopfekwa nevana vanoswima izvi. Ndezvevana vekuswimisa izvi. Kwete mashedzi awo uri kuda kutitaurira. kuswima kwekuswima kudiko. Kudhidha senzeni wasingazivi kurova bhangu. Ah, vanhu vagava kugara pasi. Vanochingompetuka nenguva yekupisa. Saka ndichambopetuka hangu ko ndadini iwo newe unopfeka zvimashedzi zvevana vekuswima. Ah, imi ka- Ona homework yandakaudzwa nasekuru. Wakaiwana ani kahomework yayo? Yakava zero. Uya zvakatonyorwa kunzi kwaisimi. Yakaudzwa nasekuru. Ndanovaudza sekuru kaisimira misulila. Handi vainyora sekuru. Naiwe senzeni. Hagoni sekuru idapo. Ko iwewe wakadii kuvaudzira nditi unoenda kuchikoro sekuru njere dzavo dzakuenda dzinokura. Ah, vagoni sekuru vayakutonzi simi. Inoti ndati ndanovaona zvenyu misulila. Ah, makasangana iwe Waita nasekuru vako. sekuru nekundo vakanyora. Ah. Ina atidzidzi zvese kuchikoro kwedu. Saka mamudzidzi unoita basa rokutadza kuweka metsi idzodzo dzokuti 9 plus 3 shuwa waona 0 senzeni. Ah, long division iyi inonetsa iyi. Ah, Atidzidzi makasangana. zvekuchikoro mazuva ano konakidza. Imimi senzeni nasekuru vako makasanganiswa dzese dzakangodai. Ah. Shuwa kuwana 0 saka muchaenda mose kuona misi mililo. Ah, kuenda sekuru andovainyora. Ah. Ndakaona zero sekuru. Ndakaona sekuru zidombo ndakahagoni kana chinhu. Ndakaona vachinyepera mumwe musikana kwaiti nezvikopokopo nemabhazi vachinyepa. Ndikamuudza chisawa sekuru havana chavanacho. Saka wangu wakutobhurusa shiri yasekuru kayo. Ndakatomuudza ini ah ivo vainyeperei sho nganyepa ndikaiti nezvikopokopo kumba kwedu vanozvionepi sekuru vayana. Iye atidzidzi zvekuti Atori kuona zvauri kutaura izvi. Ndoda kuvaudza kuti kana mukangowa musikana wenyu uya aramba ndisenzeni. Hanzi hanzi mai munyepera kuti kwai mune zvikopokopo kumba kwedu chii. Kai nemazupuko kaita sekuru vangu nai. Taizopa nezhara dera nezvikopokopo sekuru. Ivo vachaona mazero mna nezvikopokopo kunyega vati simina Idzi dzava metsi guys. But mari yekutsvaka zvikopokopo pamwe wakaiwana. Idzi metsi guys. Imi. Unofunga kuti mari kuweka mari kunonetsa here Iye pana makutyora hatidzidzi zvese. Eh. Techingotamba magrade 7 ari kunyora. ari kunyora? Eh, ini ndakasarudzira techibikira mabhiridha. Kuchikoro kwedu kune kune venash venash paints vari kupenda pachikoro pedu. Vanenge Wow. vachipenda kumatoilets vachipenda chikoro zvose chichikwanaka chikoro kedu. Ivavo ndovate tichibikira. Ini ndakasarudza ndechivabikira sadza zuva Tichidya kata. Waite nori kusimba usi kuzviona. Ona sketi haichavhari zipi. Kana vanhu kuita mahipisi nei. Ah, chaiwo mahipisi chaiwo chaiwo kwete yekutamba nawo. Eh, ka ari kubuda Ari nevanhu kubuda mahipisi. zvingaiti. Ah! Chibikira vanhu venashi. Venashi vanopenda zvedzimba. Vanopenda dzimba, zvikoro, zvipatara nemota vandopenda chirori chechimwe chakasvuka svuka chiya. Alright senzeni. Ah, shuwa ndazvinzwa. Ipapa apa zvauri wakati kwai hanzvadzi yangu wakutodanana nevenashiko kuti hausati wawana hwanje kwanashiko. Iye vanhu vacho vakasvika svika havadi zvinhu zvine basa kaita tinoda kuva vasikana vekumayunivhesiti nevanhu vekunashi vacho naiva. Kwawakati Venashi wakati takawana pains. zero ate 45. Ndina. Ona chigwashi ndoketa. Venashi pains vanogona kupenda. Waudza chigwashi